Smeli muri sei zvenyu? Ndine tsai kuno kuRustenburg. Smeli pane vamwe baba vanonzi vakamangira vanopinda kuPhD yekwamagaya iyi. Baba ava vakafonera musikana wandoshanda naye vakatizvo vane mota iri kutengeswa, motikari yacho iri kuBloemfontein, saka yoda kunotorwa. Muridzi wemotikari iyoyo ati ari kuda 30,000 chete. Achida 30,000 chete pamota iyoyo, ivo vakati sinzi motikari iri kure ndichada 5,000 yekunoitora. Kanzi haisi fine, kana iri zvakadaro unozongondipa 20 chete, then 5,000 unotoresa mota. Ari kati aiwa ini motikari ndaida zvakanaka chaizvo zvamukutora. Kanzi munobhadhara nemainstallments. Kati aiwa no its fine, mainstallments acho 20,000 plus 5,000 kai yekunotora motikari haisi fine. Vauya ndavaverengera mari ye5,000 vakati handoenda zuva rovira nhasi. Hazvisinei, ndabva ndazovaisira meseji kumazuva iro ndikati mazobudirira here, zvikanzi handa kuzobudirira. Makii anga asina kupiwa, makii ndatozopiwa nhasi. Ndakazovabvunza mangwana acho, matozopiwa nhasi. Bhadha munotaura zvemakii paya, makataura zvekuti mukusimuka zuva rovira. Zvakanaka. Pasika musikana ndoshanda naye ndakazomubvunza ndikati iwe baba avo unonyatsovaziva here? Akati ndovaziva, ndandangobvunzawo vamwe. Ndikati pane mababa vanonzi vakamangira vatara kutengesa mota. Akati murume uyu haaiti tsotsi, saka ukanzwa akutaura zvekuti parikuda imwe mari usachabudisa imwe mari. Ndikati ndichitaura navo iwewe, because inini ndikazotaura navo ndinozodii, ndozopedzisira ndavabvunza. Akati alright. Ndobva azovabvunza masimuka here? Mangwana acho ndasimuka, yanga yatiwo Monday, mari vakapiwa Friday vachifanira kusimuka Saturday, havana kuzokwanisa kusimuka Sunday, vanoenda kuchechi. Monday vakati handasimuka, ndakutoenda kuri kutonhora vachitotaura kuJoburg kune chando chisingaiti, vachitora bhazi rekuenda kuBloemfontein. Hapana kwakaendwa. Vasvika ikoko kwavaiti vaenda kwavasina kuenda, zvikanzi motikari ndawana yakafa bhatiri. Bhatiri ndatozama kujamba yaramba, saka ndatotenga bhatiri. Saka ndichazostaka maybe pafuel, mozondiwedzerawo mari yefuel. Vakutoda imwe mari baba vaya. Ndikati ndinozviona baba vari kureva nhema. Motikari iya vakanga vatumira vakanzi chitumirai kamafotos muri pamotikari zamuri kuti mari yashota. Vatumira foto yeimwe motikari yasiyana neyavakambotitumira iyai. Votumirai live location. Vangatumira live location, hanzi foni yangu iri kunetsa. Ndokuzofonera mudzimai wacho. Mudzimai akati ndavasiya vari kokumba, apa ivo vari kunyepa kuti ndiri kuBloemfontein ndiri kutouya kutotora mafoto vachiti vari mufreeway vachitora malights emotikari. Ndikati tumirai live location. Live location ingabuda. Ndozotanga kuzvitsvaga kutozonzwa vanhu vakawanda vachitotaura kuti baba vakatsotsa nhingi. Ndikati aiwa inini mari yangu ngava ndidzose. Ndikavaudzwa kuti inini mari yangu ndidzoserei. Ndikatoenda kumapurisa, mapurisa akatovafonera kuti dzoserai mari yavanhu. Vakaidzosa mari iyoyo. Panotorawo neimwe hanzvadzi yangu ndopairitondiudzawo imwe kuti hanzvadzi ndipewo 2,000 ndoda kupa munhu ari kunditengesera motikari kubva hanzi motikari iri kuFree State. Saka ndikati munhu uyu ndiani? Zvikanzi vamwe vanopinda PhD. Ndikati vapi vavo? Vakamangira. Ndikati hakuna mota yamukutengeserwa, same applies nezvandakaitwa inini. Saka munhu uyu atonetsa nekutokuona vanhu konimeni chaiyo achinyepera vanhu. Ngwarirai, kutenga motikari dzisipo. Hatitengei zvinhu zvatinenge taona. Ndarwadziwa zvangu izvozvi. Inini akutoramba ne200 yangu manje. 200 yangu ndomuudza kuti ndikutoida mari yangu, ngandidzorera. Handina chikwereti naye inini. Kurini ati ndikuisa mari nezvino anyarara. Ndichamuwana zvangu, mari yangu ndinoida.